muchinge matsanangurira kuti mari iyo yakambotorwa sei, tipirei tinzwe nyaya iyi. Pamusoro yedare vakauya vakati ndokumbira kuti mundikweretese mari nyika 130 nditenge zvinhu zvekushuku kwangu nokupei kupera kwemwedzi. Havana kundipa tinede kana takasaenderana iri chokuti angaenda kuzvimba ndiani wega atogara musame village. Unogara same village kubva ndati chindipai mari yangu mwedzi wapera zvika ndatengera mwana wangu preparation kubva ndagara mumwe wapera ndati ko mari yangu zvikanzi handina mari bva ndavati inini ndakuenda kwasabhuku zvikanzi endai dai maenda kuri kwachief ndangonobuda mari kawani ndobva taenda kwasabhuku vanzi nasabhuku mari munoibhadhara rini bva kuti mari munokwanisa kubhadhara chi musi wandakatora mari musi wa20 zvikanzi chisaina apa wozouya nemari wopainini nasabhuku mukonzongi ndaenda kutanga nakuvhurana nakadzikira ava mati avachichenya munhu womuvhireji wokuzana imi munoita nezvei kuti kuzosvika pavafana ndoita zvokurima madomasi. Munorima madomasi. Okay. Mom, ndadzokera kwamuri inohungwerera kuti kwete kuti kune mari yama yake mari wakandika ndira hungu kana kuti hungu mune mari yama kutsanangura itindiro kuti makatora mari sei yavana yamusura vadzose ndakuona ndabvuma kuti ndine mari yavo ndakuona nhamba yavo kutaura yakura vaisaina pamusoro imi pava vakambenge vambokupaiva kunge vati kunokudzora yakadaro ndakaenda notora $100 ndida kuti mupanzwisise baba ndabva ndatora kamwana kekumba kamusikana ndakati zuva randakataura rakwana mhanya ne$30 abva enda nayo ndabva razokwana futi rimwe futi zuva randaifanira kuti ndidzorere mari ndabva ndaona murume wacho auya patakishop ndabva ndamuti unodzoka maniri ndikupe futi 30 yachi umwe mwedzi futi ndabva ndavapa 30 yachi 90 100 yakakandipa kuri vati kwasara $10 ndopandikuita kwiri kuti yazowanda sei yakazoberera sei imimi pamakapanana mari makange mambopanana mari ndichiti kudii ndakaenda notora mari chiti ndibatsire ne100 kana muchidai pamusoro ndokupai vavhati unotipamidzira ne30 makawirana pa130 saka imi makazowirana here kuti kudzora unobhadhara 30 ndakatiwa pa90 ndapa ne5 ringamukadzi airwara saka pa130 kwasara 40 yandikuziva kana kuri kunzi ndikubhadhara ndofanira kubhadhara 40 amai panewo mari here yamakakona hamunopiwa mari saka mwana akazopinda bepa iri yakusainirana here vachipanana mari vawirirana agreement of payment 2010-24 tabvumirana kubhadhara masikopenani mari inoita 130 US ichidzoka musi wa 2011-2024 chete. Saka imimi pamari yamakatarirwa iyi hatiti masainirana ko imimi kana musizonobhadhara ino mari makasainirana tipe pariraza makabhadhara ane bhuku rimwe ratonyorwa nhasi rane bhuku rimwe randikaenda naro kuna sabhuku ndakatosvika pakuti sabhuku inini sabhuku ndiakakupai mari yeva mirai munhu akatideedza akandifonera kumba ndakamhanyayo varipo ndakati sabhuku mari handisai ndaiwana uye anokwanisa here kutora zvinhu zvekutakishopu ane zvirikini anokwanisa kutora zvinhu zvinoenderana nemari yake kutakishopu mukadzi akati aiwa murume anga akuda kuvhuma mukadzi akati aiwa ndikutoda keshi chete ndakati ko kana asingade izvozvo ndakuenda unomutorera matv nemaredhiyo afanire kubata pandichawana mari ndobva ndaita ndotora zvinhu zvangu zvese zvotsvewa iramba zvese
Saka inini ndikuda kuti ndipati makasainana iwewe yekuti iye zvinoiti wadzora mari ndipati aiuya nebhuku murume wacho kutakisho wakabvanupiwa risiti iyeyo siti zvanga zviri zvokungoti ndekupanana dzese iroro ndiro bhuku rataisaina rimwe rumwe apa akasaina ndiana Ibyo papo mirai makasema. signature ndi Damascus asaina pamusora wese ni mawitness ko niki avese ava kunyora nyaya idzi dzokuti udzosere ava mari yavo ko hapana pakuratidza kuti wakambobhadhara kuti ndakabhadhara 90 hapana hani rimwe bhuku rasara naivoidziwa shamai pepa ripana pari kureva kuti iwewo wakakwereta $130 irikuda kudzosera ndakakwereta 130 ndoyepamusoro mawirirana zvakawirirana kuti unyasa kunzwisa mangu ndikumupa 130 but pane 90 yandakamupa isisina ibasa here yakanyoreranwa papipo ndopati kuti tiratidze pakabhadharwa akatopiwa nemwana ndichitomupa muhombe musikana ndanonoka kunhingirikina mhanya unopa munhu ndichiti ndakavhura tekshop mhanya unopa sabhuku iyoyo manje akatondinyorera meseji iri mufoni wanonoka kuyazobhadhara munhu akundinetsa kunoku ndakumupa tsamba saka kuti mwana akanopa baba akanopa baba baba vari kweri baba ngauye pana ndovarume wava right baba naui kutaurwa kunzipa mari kutaurwa pane chipere chiri kunzi yakabhadharwa pana uyu makazopama mari yakamapuwa inina andapiwa mari nyaya iri kuitika apa ndeyekuti handiti uyo akatora mari kuna amai akapiwa pekutanga tipe mari akati ndatenga preparation mwana wangu pechipiri mukadzi airese mukadzi wangu arwara ndati aini ndakwenda kwasabhula kana mapepa emo kana makatarisaka akuti mwedzi 10 11 na 12 yechi 12 ndoyasere mwana asabhuku yakivhuma pamberi paasabhuku kuti ndikuya nemari yake yenyu tikuenda kwana wacho panotona signasa chabhuku yaakasaina makaitasa nemudzimai waasabhuku vari vakapapepa iro ko iwewe zvawakabvuma kusainira kuti nguwapa mari iwo une naiti yawakapa isipapa kwasabhuku makuzana pakasabhuku apa mari yo yanga yatosvika 190 amene taitora seifupiye sabhuku achauyautsanangura yanga yasvika 190 ndopandikati kwiri saka mari iri kuramba ichibereka inoenda kupa excuse yekuti mukadzi aendeswa kuharare kuguma ikuramba ichiita aita chibasa chibereka mirai kureva kuti inini vakanga vakuti mari yako unonoka kwauri kuita imini yatiwesirayaisaimuei saka imimi sechibvumirano chamakaita maifana kudzara mari inoita 130 sokunyorana kwaka sei makatadzipa mambo sei ndakauya ne90 hapana pane bhuku ravaviga mambo mangwana ndozometseka ndakupai mari saina yapa kuti ndakupai nhasi tikuritsa kuti mari yandakabhadhara ndei zvino hapana pari kuratidza apana mari marigai mira titaureka Damasco iwe Damasco mira Damasco hautitaure zvekuita muno muDamasco iwe ndokatotora mari wakupa chii mwana wako akunopa murume waamaya Damasco ita zvakanaka iyo wakatora mari wakapa mwana wako musikana anakupa amaya akanopa murume waamaya uda kuedza mwarudi apa iwe watora mari kuri ava yakatora mari vese
hapana proof yokuti Hapana proof. ava vada mari yavo $130. Yeah. Ndino. Saka isi kutarisira kuti mari iyo $130 uibhadhare kuno tokupa 1 month. Unobvumira kuti murume ndomusungisa kuti akandibira 90 yavo. Akandivapa mari yavo vaya. Enda hapo. Mama ndakuapa mari yavo. Yes. Murume ndakumusungisa kuti akatora 90 yavo. Aiwa zvakambosva. Iyo yako ne ya baba wa. Ana